Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe pari zvino pandakamira naVhovho. Ndofunga munoiziva, one of your favorite characters yepaNaizaBoom. Vhovho anotopisa zvekudaro, handiti anotopisa zvekudaro kureva kuti indakatomirawo pedyo nemapisa rema, handiti nevanopisa vachirema. Vhovho, makasimba here? Aiwa, takasimba hedu kana makasimbawo. Aiwa, tiri nani. Chekutanga ndaona ringi makawanikwa. Ndakaonekwa kare zvangu. Handiti aiwa, thank you so much. So haisiriyo nyaya yedu nhasi. Chekutanga vangada kungozivawo kuti anonzi Vhovho ndiani uye akatanga kubata ari kuNaizaBoom rini? Alright. Anonzi Vhovho ndi my claim ndiyuvhon Chiro. Alright. NAIZABOOM ndingangoti ndakatanga kubatana nayo kubva payakatanga kunzi NAIZABOOM. Alright. Kureva kuti ndimi vanhu vekutanga kupinda kuintroducewa muNaizaBoom. Tisu tisati tatomboone kamera tichiita madhirama edu kumayambara uko. Kusvika tazoona chinotonzi kamera kuti tigadzire zita racho rinonzi NAIZABOOM. Kureva ndimi makagadzira zita iri. Alright. Muchitanga makaishanda muine contract here kana kuti kwengova kuitawo? Kwengova kuita, tanga tisina kana contract. Tisi taitozviti isusu tisina NAIZABOOM yacho, tisi contract yacho isusu. Alright. Zvinhu musati matomboona zviri kuenda kupi? Kana tisati ana mai vedu vachitotituka kuti utotadza kusiya usika maplets panapo uchingenoita zvemadhirama zvisina kana basa rese. Tichitoita nharo chete aiwa hamhomzi ini ndokanda kuti tese ndokanda kuenda ndotozodzoka ndichisika maplets acho. Alright. Right. Aiwa, ndofunga mhuri yeZimbabwe mainzwa background kuti vakatanga sei. Zvichidaro manumbers achikura, I understand kuti YouTube channel yakazosvika payakamonetize. Makaziviswa here nadirector. I understand kuti director, according to Ozemwa, ataura akati director ndiye everything. Kureva ndiye anoita zvese, handiti, including nezvekumari. Makaziviswa here nezvekumonetiza kwechannel? Ini nangu kuziviswa nezvekumonetiza ndinganyepi. Ndanga ndisingatozvizivi. Ndakatozonzwawo nemakuhwa kunzi ko ndimaita mari kana channel yenyu iri kumonetize. Ndikati ko YouTube inomonetize? Zvikanzi inotomonetize. Zvino iwe kubvunza ndanga ndisina. Ndakazobvunzawo vamwe vangu vandaifambawo navo. Zvikanzi ina handina chandoitawo sei? Chandoziva. Ndofunga ipapo ndo madays atakazomboti shekei namatanga achiti inini ndikuda mari nekuti ndanzwawo kuti YouTube inoita sei? Inomonetize. Ndo pakabvabudawo isusu bva tarambawo tirimo. Nyaya dzacho bva dzangovharwa. Ndofunga bva tatoti fambai patoone makore anenge 1 unge 2 years ndopatikangonziwo mari yako. Zvino isu vamwe hatigone kubvunza, tigone kutaura, vatangonyarara tambobvunzawo kuti mari yacho yabuda pachannel here kana kuti yabva kupi. Vatangorambawo takaita sei takanyarara. Saka mukuzosanganawo nevanhu vakawanda ndopatakazenge takuziva kuti mari inoita sei? Inomonetize. But hatizoziva kuti inopinda mari kana kuti imari yatinoshandira pamwedzi. Iyo yatangopiwa iyo tangoti habo sezvinhu zvekuti takatanga tese tangoti pamwe chete sei tichaudzwawo kana kuti tichafambawo sei, but hapana chachayo. Alright, saka imimi manga musingakwanisa here kungonanga handi matanga mese nadirector NAIZABOOM, manga musingakwanisa here kungonanga kwaari, handiti munobvunza kuti ko zviri kufamba sei uye mari yabva kupi? Saka namuse rugare. Right yekuenda kunomubvunza ndainge ndinayo. Alright. Asi unonge uchiziva kuti ndakanomubvunza ndichapindurwa rafu kana kuti ndichanyararirwa. Aripo madays atakatomubvunza akatonganduka akati inini handichada nezveNAIZABOOM kozi mukuona kunge ndoda kudya mari yenyu chichichi. Takatomuka makuseni kozi ndakatozoona message mugroup. Takatomuka makuseni ana dhafu akatouya vachitonditora kumba kwana mama akati handi tinoita se tinonyengerera NAIZA tinomuita sorry. Takatoenda tikanomuita sorry kozi isusu hapana kana chatogona kamera kana kuti chiko tatine fear yekuti zvino NAIZA wacho akabva tinoita sei, NAIZA yacho inobva yapera.
tichaisa kupi kumashure kwatakabva. So ndopatobva taenda tonomunyengerera and then tobva takontinue hedu nezvataita kuti nyaya hamuchaitaure futi. Aiwa, nyaya inenge zvine zvatovharana zvakadaro. Tisina kana kumboziva kuti solution yacho ndeipi kana kuti tichengoti amhene koko iye ndiye director wedu ndiye manager ndiye anoziya kozi tengoti ndiye anoziya nezvazvo. So zvichidaro takazoona pane time yakazotanga kutengerwa vanhu motikari. Andi ndianani wakatengerwa motikari kana muchiri remember? Ndingangoti munhu akatanga kutengerwa motikari ndinetsai. Kuchibva kwauya Jati, kobva kwauya Paida, kobva kwauya Blackie, kuchibva kwazoya Ozemwa if I'm not mistaken. Alright. And then Dima ndiwo wakazotengerwa motikari this year. Alright. Ko imimiwo makanzi muri kutengerwa upapi motikari? Inini I was the 9th person afanira kuzotengerwa motikari. Kumashure kwaDhimba kobva kwauya iye Naiza. After Naiza kwauya Daf. Then after Daf kwauya inini and then the last person Senzeni. Alright. Saka vari kutiwo kudii nazvo? Tiri papo handizive kuti ari kutii nazvo. Nekuti the last time yatakapedzera kuita meeting, I think vanhu vakabvunza kuti ko why project yemotikari yamira? Of which isutu mari dzatiri kuwana futi ichi hadzisi kutenga, saka mari toda kuzoti iri kuenda kupi. Zvikanzi zvosvo hatisi kunyatsoshanda, saka mari iri kupinda ichi imari shoma, imwe mari yakawanda iri kuenda kumaproject, saka hatisi kukwanisa kutenga motikari. But yezvineizvi tauda kudzoreredza kuti tishande zvakaita se zvakanyanya tikwanise kutenga motikari semushandiro wataimboita. Takanyatsogara pasi tikati at least kana takaita maskitsi edu akawanda pedhe kuti project iyi ipere tikwanise kuwana mari yekuti tikwanise kuriritira chimhuri kumba. Zvikanzi alright, ndofunga maskitsi akawanda akaitwa I think for only 2 weeks. Alright. Zvichibva zvatovharana zvakadaro. Pamwe pese apa tangodedzwawo ka 1 per week kana ka 2 poitwa maskitsi 2 or 3. I think patikati kuti takapedzera kushuta takaenda kumusha uku kuBeatrice tikanoshuta project iyo. Kubva ipapo I think now pane 2 months hatina zvisvino zvataita ende hapana zvisvino zvaanotudza, anenge akanyarara. Ukamubvunza hapindura. Still remember ndakatomubvunza kuti ko pamashuta the minister daughter here ko isu hatina kupinda kasi hatina marose, haana kupindura. Akazongopindura after 1 week achiti mangwana Jati Vhovho uyu naBlackie uyai kushuti nanetsai. Tobva taenda but ndofunga makadoto kuti chasa movie ratakashuta ndakaita 1 clip. Movie racho ndingamboti ranga rine musoro. Ndera kungoti rinzi raitwawo vasatauri. Movie roro raitwa ratangopera zvakadaro. So you find out kuti hapana zviri kuitika. Gore rino patengwa motikari 1 yani yaDhimba chete. Official tiri kushandira chacho tiri kuchishaya because tinana mai vari kumba uko vanoda kuchengetwa. Ukawaza kuti mama ana mari ivo vachizoti kuita zvekuacta vachionawo vamwe maactors kuti vari kuita zvine musoro, ndokugunun'una kwavanenge vachiita. Of which kugunun'una kwavari kuita kunotokonzeresa futi mulife mako. Saka tiri papo ko panyaya dze imimi. Alright, I understand kuti muripo 4 so far sekutaura kwatamboita naOzemwa. Ari kuti way forward ndeyei uye imimiwo muri kuona muchiita sei from here? Way forward so far isusu naye hatisati tambosangana so far. Ndingangoti nhasi makusendo patondifonera achitondibvunza kuti bo here zvamakaita mati hamuchisiri muNaizaBoom musina kutanga mayozondudza. Ndikatomuudza ndikati isusu hatichakwanise kuuya kuNaizaBoom nemhaka yekuti iwo nyange tikakudedza kuti tikugarise pasi titaure nyaya yedu, iwo you are always right, hapana pauri wrong, hautipe mukana asi iwewe you blame us kuti isusu tiri wrong. Every time toramba takanyarara. Saka ndati kana mapedza zvamuri kuita kucamping kwenyu ikoko kwamuri kuita then wotifonera togara pasi totaura zvatiri kuda. Saka iye angotiwo bo vashatongopera zvakadaro. So iwe saVhovho haunawo here yako platform yaunoti paFacebook page? I understand kuti ukaona vamwe vanenge vachiacta vakawanda unozotiwo ukadawo kunofollowa character yaunofarira, because pane vamwe vanhu vanotongofarira Vhovho paNaizaBoom vanotongofambira iwe Vhovho vanonokufollowawo papi? Ini ndine Instagram page yangu yangonzi Empress Vhovho, ndopandongopostawo zvimapicture zvangu chichine zvimwewo zvandongopostawo zvangu
ndirimba mangu. But already ma-accounts yayo tanga takatonzi tisamagadzire kuti Empress Vhovho kana ungoti Vhovho. Yanga ikanzi gadzira ine zita rako rekuberekwa kwako because inini ndinoda kuzokugadzirira mapage iwayo ndichimarana inini. Takatomboti it's okay. Zviri kwerezo. Handizivi hangu. Tatobvuma ipo pai. But takazongoona ane vamwe 1-2 people vakaita sei vakagadzirira. Yeah, but tatongonyaya tikati pamwe achaita sei achatigadzirira. Saka patikazomubvunza akazviramba. Akati handizvizivi anombobvera ndadaro. Munhu ngava ndakagadzirira ivavo ndakavagadzirira nemhaka yekuti havana. But ukazvitarisa vanhu vacho vakagadzira mapage avo vatori nawo mapersonal pages avo. Vatangozvinyarara tikangoti yamheno isu since tine mapages edu iwayo ndotinongoita sei atinongoshandisa chingoita zvatinoita sei zvatiri kuita. Isi vamwe fanike nini hangu ndakazvimirira nendakarelaxa ndichingoti no tiri family because kana tiri mumba tichiti baba ndo vanoziva zvese. Amai taizongovaudza kuti amai tikumbira kuti mudzedheti zvakati. But we find out kuti amai vacho takavaudza vanenge vanototya kutosvika kunani kuna baba vacho. Saka izvo tikazoti it's enough. Zviri nani ndimboendawo kunoudza tete kunzoku. Pamwe utengawo nochi something. Alright, so pane zvimwe zviri kuuya musoro mangu. Ndaigara ndichiuya kwamune muchishandira chisangana. Ende ndaiti ndikada kutorwa picture ne any one of you guys. Paiva nekamwe tension kaiitika. Is it kuti maitorambidzwa kana kutotorawo maphotos nadaseindi kana kuti zvii zvaiitika? Yeah. Kutorambidzwa kutorwa photo. Saka waitonzwa kuti munhu akakuti aitorwe photo waitotya wotomutarisa otokupa saini yeziso kuti ende ako. Ndakazviona izvo zvaitika izvozvo. Kana anga sina tokupa saini wakanonotorwa nyaya yacho unozongo akudze direct unozongonzwa nevamwe kuti ko mimi mamuchizotorereko picture naye mudhara mimi muchizoti mukoma vaite sei havazvifariri. Kuti saka ungodondite sei munhu akumbira munhu wese aripo nasikakwanise kurambira munhu just a simple picture. Nyangwe kuti utore video chero kuti kuti kune munhu happy birthday zvaitonzi uri kutoindosa. Saka zvimwe zvacho itongoona kuti angari ma1 but nemhaka yekuti unongochifunga kwawakabva unongochifunga kuti pamwe kwatiri kuenda kutrene but unotozoona kuti hapana mungotenderera panzvimbo 1. Hey. So imimi muri 4 hamuna zvenyu here zvamakutorongawo kuti because YouTube channel as long une Google account unogona kutongoita YouTube channel yako page unokwanisa kutongoita page rako pa Facebook for free. Pane vanhu vasiri kuda kukushaiwai Jatwero Vhovho Ozemwa nanomwe Netsai. Pane vamwe vanhu vanotongofollowa imimi vachakubatai sei? Vachapurira here mberi? What do you want to promise mafans enyu? Ndingangoti kumafans hatingabva tavaregerera nekuti isusu tasanganawo nezvatasangana nazvo. So takamira takadaro nevamwe vachazenge tichishanda navo. Tine zvimwe zvatiri kuda kuita sei zvatiri kugadzira izvozvi. So tichazokupa information anko seint mozotudzirawo kumafans edu kuti vachange vachitiona papi. Because hatingavasiye chivaregerera ufichite tavarwadzisa. Ndofunga muri kuzvinzwira nyaya yachona iri kutaurwa first hand information from Vhovho. Vhovho weNAIZABOOM ari kuzvitaurira ega working experience yavakanga vachiita. Imi muchingoona kunakidza kwazvaita ndo zvavakanga vachisangana nazvo zvinorwadza zvinoshungurudza ndete. Sometimes pamwe Vhovho kana akaramba kutombotorwa newe picture usabatikani. Pane zvakanga zvichitoitika ipo paya. Ini ndiri umwe wevanhu vaitomborambirwawo kutora mavideos kana kutora picture chaiyo most of the times. Izvi ndakazoona to an extent yekuti ndakange ndakanga ndakutomboti NAIZABOOM hameno zviri kuitika. I think ndatomboposta picture rakatrenda ndichitoti wokamurora wamai kune umwe munhu that was black iripo pa social media. Ndakatofonerwa kunzi mudhara yemimika muite kwazvo munotora vanhu vangu. This was statement yakatobuda kuna Naiza. I think by papo hatinazombotaura tese naNaiza because ndakatombunza kuti aiwa uite munhu vanhu vese ndovamwari kana vana vachishanda newe
azvirevo kuti unofana kuvarambidza kuita zvimwe zvezvinhu, though tichiziva kuti kune mitemo inoteererwa, but just a picture ka munhu ane personal life. So ndozviri kuitika mastreets social media. Thank you so much Vhovho nekubuda pachena nekutaurawo nesu pano paSenji. Aiwa, tinotenda, tangoti tizivisewo mafanzi edu zviri kuitika. Aiwa, tinotenda. Nyorayo comment section kuti what do you think nezviri kuitika kuNaizaBoom, zviri kuwanikwa izvi zvinoshungurudza nekubata hameno kuti muchazomaona here futi macharacters awa muNaizaBoom. Kana variwo vanga vachifambira wotoita plan rekuvateererawo vatsvage kuti vanobatika kupi sei. Tichakupai futi update yekuti muchange muchivaona papi. From Uncle Saint TV crew, tichida kuti a big shout out kuna Menas Chibanda weChibanda Media. You can go and follow him on all his social media platforms nekunge akatibatira mushini. Chitichi, much love.